tanzwa kurira kwaita sotofungira tairarira kaputika. Tsaona yaitika panenge tuna rora rowana pakauya kupaza kugaraji kwedu. Tinyetaike vaitaisa patova nechi tatoshota papochende tatoshota saka vamwe ngavagadzire mota in terms of front axle. Kusvika taona paine mhere chaichai haposi pachichemwa ende pataona side door kwadriver panga kune varume 2 vanga vari ikoko vamwe vachiratidza kuti vanga vakaita sei vanga vatsimbirirwa. Drivers ngavasamanya speed especially kana uchinyatsoziva kuti mota yako haisi mucondition. Yes, atichisangana zvakare muri yeZimbabwe pahot Trends apo patinokupa inyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe neka. Kutaura kuno kwatiri kuita tiri muna Simon Mazorodze just after troubles padhuze nePick and Pay paitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza apo magonyeti maviri renge riri muinner lane raputika taira rakapusha renge riri kunze ndokubva pakuvara nekufa vanhu. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka ngatinzwe ma-eyewitnesses achitaura chiitiko chinosuyisa ichi kuti zvafamba sei. Ngativanzwe vachitaura. Right, zita rangu ndoitwa Clive Maranyondo, ushanda paPackest. Nonga chiitiko ichi maitikiro achaita achigadzira mota kwatachigadzira hedu tichisefisawo mota dzedu dzakachisefisawo but tanzwa kurira kwaita sotofungira tairarira raputika ndopatabva kuti mhanya ndatotizobva pasi pemota. Ndatizobva pasi pemota ndopandazoona vanhu vakumhanya vachiuya kuno tikati chii chaitika andisebva tamhanya bva tasvika kuno kuti kuona mota tsaona yaitika panenge tuna rora rowana pakauya kupaza kugaraji kwedu. Yes, tasvika payo vanhu vataona kuti kuno vanhu vachiri kuchema vari mukati papasina option yatatinayo. Ndopandava ndafunga kuti boys mhanye ndotore chigrind titange kuvhura mota iyi tokwanisa kubudisa vanhu vatinobudisa. Ndopatatanga kucheka navakomana vamwe vachibatsira chicheka patasvika kubudisa vanhu 3 vatabudisa. Vanhu 3 vatabudisa vayo ambulance dzazosvika tatasarwa nemunhu 1 tatasarwa naye kuti tichibudisa munhu 1 uyo. Ndo pazosvika vakomana vefire brigade vakatanga kuzoshanda akati vanhu 3 ndo vanga vatakurwa neambulance vaenda ndanga ndo panenge ati ndo pandazopererawo ipapo. Alright, so takatarisa chaita kuti mota iyi ibude murodhi izonodhumadzirawo chii chanyatsoitika. Mota iyi semanzwire ataita matayi aputika nefuti yaputika 1 time. Alright, itayi rekumberi kusazoziva kuti front here kana kuti chii because ndatoriwo kwatati. Okay, yes, yes. Right, zvadaro ndo payasweva off the road. Saka yaputika tayi kudaro yenge iri muleni yainge iri ipi chaitai? Right, ina chakoti yanga iri muinner lane chizopusha yanga iri kuouter dzesova dzachizopushwa iyi yanga iri kuouter ichibva yauya poita sei norova kunokutirawo. Alright, yabva yapusha rimwe gonyeti ringe riri kuouter. Zvinorwadza. So mushure mezvo rapushwa riya ndo rabva rachii chazonyatsoitika after that? Tati tingati ndinganyepi because indazosvika ndazotoonawo mota dzarowana dzatsaona yaaccident yaitika asi driver pana mukoma wanga waripo wanga wane rimwe trike racho ranga riri kuouter racho rangona waripo pana handitika. Saka takatarisa pane vanhu vatatu vamabatsira hapana vakuwara here kana vashaya zvakare? Right, pane vanhu 3 vatabatsira pano wakuwara vamwe vacho ni 3 vacho vamhanya vazoenda neambulance but vanga vachifema chavanga vachiraita vachichema nemusana vamwe muchest but wataona ida shaika 1 ndi atata ashaika. Pashaika munhu 1? Yeah, mukadzi ashaika ndi atati. Zvinorwadza. But itatsa mukadzi uyu ashaya uyu angaite makore mangani eubereki? Kuma 20 something 23 22. Zvinorwadza. Tanzwa vamwe vatauriri vachitaura zvakare kuti anogona ari passenger mukadzi uyu ashaika uyu. Mambonzwawo kuti mashoko acho zvakamira sei? Pamashoko tinganyepi tangonzwa sekudaro handitika ari passenger uya takurwa ari passenger pamwe assistant zvinorwadza. So zvaitika nguvai chiitiko chaitika nguvai? na 5 o'clock. Zvinorwadza.
Saka takatarisa mushure mekunge tsaona yaitika, fire brigade nepolice vatora nguva yakareba sei kusvika paaccident scene? Fire brigade yazotino okay, polisi yatikurumidze zvaiva kusvika paposition yakatosvika zviro zvekutosvika. Alright. Takatariswa zvakare maambulance, vanhu ava vanga vakuvara ava vatakurwa here nemaambulance kana kuti chii chanyatsoitika, kana kuti vatakurwawo zvavo nemapasabaisi anga achipfuura? Vanhu vatakurwa nemaambulance. Nangoti chiburiso kutanga ambulance yanga ichisvikawo, wechi2 chibva total dzadzapo dza2 ambulance dzadzasvika. Zvinorwadza chokwadi. Yambiro yamungade kupa madrivers, takatarisa tiri musizini yekunaya ende maroads zveshuwa anenge ari slippery nemaoils anomborasika, chingava chipi chamungade kuyambira madrivers kuti tsaona dzirijisike pamugwagwa? Tinokurudzira kuti kana kuchinaya kudai so watraiwo kufamba maximum speed ari right. Anobvumidzwa kana kuti mvura iri kunayo mota dzinokwanisa kuswivha dzichiita sei mabreak hadzikwanisi kubata zvakanaka. Iyezve matai ndatokurudzira kumberi semazviro ataita mota yairatidza kuti yaputika. Zvinorwadza. Taona muti wadonhetswa netruck gonyeti. Mungataura muri veZimbabwe kuti zvanyatsokufamba sei? Inini serangu ndozitaura ichatsvika tirashadi webhokest funga tatopedzawo basa kupedza basa na5 zvedu, saka tatagoti tiendewo kumbawo takutorongedzawo zvedu sana makanika, and then tazonzwa sound yabuda vamwe vangu vachiri pasi pemotokari, so timhanye taona zveshuwa motokari dzaita sei dzarowa muti urapo, and then dzakana neimwe irapo. Tasvika ipapo taona paine mhere chaichai bozi papa chichemwa, then ndibva taona side door kwadriver kwanga kune varume 2 vanga vari ikoko, vanga vachiratidza kuti vambokaita sei vanga vakatsimbirira, so vanga vachingoshidzira yoga nemumwe wangu bva tati toita sei nasaura wedu, vatati hapana option because vanga vachitsvaga demo tiite zvitema taona kuti demo riri slow, tamhanya kuti tadonza tambo because tatine tambo dzedu dzatinoshandisa tatora grinder, tatanga kushandisa grinder kuti cheka, so tachiti pachekwawo totrai kuti tibatsire vanhu kufema because vamwe vachemera kuti achafema chii, ndobva tatanga kuvhura masaiti, and then ndobva tangoita sei kufema, so tazokwanisawo kucheka padenga side pemubhedha isimudza mubhedha kuti tese tikwanise kubudisa, ndobva tazowana access yekukwanisa kubudisa munhu wani ngari papo, and then kune rimwe side taona kuti ukonga kuinanga ari serious azova ashaya kana tichibatsire vamwe vanga vari nani because uyu anga akanyanya kutsimbirwa because ndobva kune engine yetruck iro plus zvimakrets zvadonhera paari anga akapureswa neseat foot rack side passenger, tasikwanisa kubudisa vamwe va3 vanga vari kuko, and then tiri papo tazoona kuti driver anga atoita sei wetruck iroro iri rakwadza vanhu anga achinzi anga atobuda atoraswa kunze, so that tazotozozviona papaya vanhu vakupinda maambulance takuti because inini ndindazofonwa nomwe munhu achitoti driver truck iroro driver wacho ndisawira wangu anonzi mhizha chichichichi, and then by that time ndopanditobvunza vanhu vanga vakarara maambulance kuti pana mhizha here chichi, anzi mhizha ndini ndiwe truck driver wetruck iri anzi edini kobuda sei, tizongoona ndatopanza ndisinozonda buda sei, but chandiri kuziva ndiyoti ndandiri mumamuti angari mumuti. Aiwa, by that time anga abuda. Alright, okay. But atanga kusvika ndio muona ari mumuti. Ini munhu ndatanga kusvika saka zvichireva kuti taurai havachataura muchataura so that iye manje ndamupa foni abva totaura sawira yake auti chichibva topedza ndopa ndazodzoka kunoko chizokwanisa kubuditsawo vanhu vari chii but panga pakaipa zvinorwadza izvo. Saka takatarisa truck iro ringe riri muinadeni rapusha iri hamuna kuwarawo vanhu here ende uye zvimwe mune vanhu vakana ndinonge mamuna wani because that time ndasvika naona driver mukuru anga ari panapa haana kukuwara zvake ndofunga anenge anga ari ega zvake. Zvinorwadza izvo. Taona zvakare padhumwa muti saka ndo wamwe wakonzesa zvakare kuti hosi ibva yanyanya nokuparara zvakadai naika.
ya muti ndio watukonzeresa official leo pasina muti yoyo otherwise mota yako unofamba kana komana zvinorwadza. So mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ini, takatarisa nyaya dzetsaona dziri kuona dziri kuwanda kubva festive season up to now, zviri kungoramba zvichiitika, angave api? Furu stereki especially kuma truck driver speed because masimba yamahomba speed and then kozito kuwaridziwe matrucks wacho vawaitowo wachigadzirwa motokari especially kumatai ikoko mafront tai yetingakwanisa kutambura zvedu zvekuti kumashure hakuna matai but front angoisiro driver wekumatai akanaka kumberi anokwanisa kufamba zvakanaka. Kukudza ngupa varungu ndonga zvaitika zvinowadza isusu hatoshandira kuseruko tazongomhanya kuti svisvika pano asi vakomana vanga vapedza basa vanga vabatsira vanhu but chandikukudza yedu varungu ngavagadzire mota in terms of front axle here haitambwe nayo front axle haitambwe nayo mukataura zvinhu zvese zvinoitika zvezvo zvinobuda front axle sepe mwataseva vanye inyaya itaika vaitaisa patova nechi tatoshota papochendi tatoshota saka vamwe ngavagadzire mota in terms of front axle haitambwe nayo. Taonawo zvakare pane tambo dzemagetsi dziripo apa padhumu apa hapana kuputikawo here magetsi, tinoziva kazhinji magetsi anowanzoputika kana paitika zvakadai. Ipapo hangu haani kanyepa hangu but patati pagadziwe nguva ichipo paonekwe vosofa magetsi aripo hapana chaziva kuti zvakamira sei but pafanira kuti vanhu vava vanofanira vava polisi zesa neyo5 brigade vacho vari pamwe chete kuti zvinhu zvese zvingoita sei zvingoshanda tinzofu pakati ife haana mutu anyaya tambo dzemagetsi dzakadonaka handiti saka zvoita kuti zvinhu izvozvo zvigadziriswa kuti vanhu ava ngava vari pamwe chete kuti upenyu hwevanhu hunoita sei hunochengetedzwa. Ndonzi progress nzov ndandisipawo paitika chiitiko asi chandiri kungokurudzirawo madrivers ngavasamhanya speed especially kana uchinyatsoziva kuti mota yako haisiri mucondition. Iwe madriver kazhinji unotonyatsoziva kuti mota yangu yakamira yakadai saka ngati kusamhanya kuri nani because unogona kuita chance yekusevhaiva kurarama than kuspeed. Saka tokurudzirawo kuti madriver ngavazive mota dzavo uye kuti murodhi mune njodzi. Titaona zvakare pane bhoti iripo yemukadzi ari kunzi ashaya. Polisi yambouyawo here pachiitiko ichi? Polisi yasvika hati polisi taona iripo. Handitika polisi taona iripo yabata zvayo inokwanisawo payo yabata ichipataravo vasvikawo vakaturawo kunze kwemudzimai yashaikira paripo panapa. Zvinorwadza. So mashoko enyu kupedzisira mukoma, takatarisa nyaya dzetsaona idzi angave api? Tarwadziwa nechiitiko chaitika pano nhasi. Chiitiko chaitika pano chinotoshungurudza zvokuti tati tichisvikawo tashungurudzika zvakanyanya zvokuti apa panofanira kuti vanhu vatyaire motikari vachiziva kuti murodhi mune njodzi uye munogona kuita rufu. Yes, muongororo netsvakiridzo zvabuda pachena kuti marodzi ari slippery. Takatarisa nguva ine maoils anenge arimo murodhi naika, saka vatauriri vazotaurawo kuti no, tinodawo kuti vemutemo vauyewo vachimana marodzi. Tinorangarira zvakare last time just close ku Pick and Pay pakaita accident zvakare yebhazi rakadhumana netruck rakanga riine mvura naika, pakakuvarawo vanhu vakati wandei. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka tinokurudzirawo kana even Simon Mazorodze yakaiswawo maspeed humps zvakare zvinhu kuti zvinge zvichiita nani. But please uye mucomment section mutauro pfungwa dzenyu kuti no, kubva zvaiswa babblers tiri kuona maaccidents akati wandei. Recently pakaitika imwe yakaitikawo zvakare pakakuvara vanhu vakawanda, pakazoitawo imwe D4D tinoremember very well yakakuvadzawo zvakare vanhu vakawanda. Uya mucomment section mupo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to What's in Trend so that whenever we post our latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.